Zimnet Radio. Makadiko mari Zimbabwe. Yes. Kusangana kwari kuita pachirungu uchipazina nyudzi mudzweiko Friday. Ndinoda kutenda Mwari mufunge Mwari wakatichengeta mukati mugore rapfuura takayambutswa. Wazhinji chirongwa chinechi munochiziva. Yes, taikupai musi Friday wega wega takazombochinja kuinda pamande manheru zvikazodai apa zvaita kunge murume uye nemudzimai vanorambana vane vana. Tinoda kuti magariro atiri kuita haasi right. Tinoda kuti tigare pamwe chete nevanhu vodzokerana. Saka kudzokerana kwatiri kuita neFriday nguva dzimwe tigone pana 12 midday kusvika na 3 p.m. Yes, uchipasana nyuchi. Even kana pawebsite pedu munongoona kuti apa ndakamboti ndakudzokera paMonday asi zvakangoramba zvakangoti Friday. Tinoda kuti titende Mwari. Tiri kutanga kusangana mukati mechirongwa chanhasi, mukati mezuva ranhasi muri Zimbabwe. Yes, tabva tangoti titange pamwe chete gore richitanga tichifamba takadaro. Kutenda Mwari wemasimba ose akachengeta imi mugore rapfuura neniwo mukati megore rino. Ndinoimba kuti tichafamba pamwe chete zvakanakisisa zita ndimafaro. Ndakabatisa kumushina ndiri kuno Desert Studio South East of England. Pakadiko pamoyo. Atikangane kurangarira hama dzedu dzakatisiya mugore rapfuura. Maresorts edu ngatizobita zvinobatika naika muri Zimbabwe. Yes. Zvikaita mushe ka. Tikaita mushe sondo rega ndinge chikupai muimbi. Munongoziva kuti tinotaura nevaimbi Zimbabwe. Vatsva nevakare nevari kutanga zvese manyu albums zvese ipapo tichikurukura nezvazvo. Kuti chirongwa chinechi chiripo pakuisumudzira manzi evana Zimbabwe. Makadiko. That brings you pure entertainment. Zimnet Radio. Rekera chivana patimbo chingamidzana muri yeZimbabwe tisingamidzane zvine mutsindo. Mangwanani malala sei inotenda Mwari musiki watendera muone zuva ranhasi imi hama mwalala sei. Good morning muwene zuva rakanaka akuchengetedzei akudzivirirei kutsawo akuperekedzei kumama akuperekedzei kuzikolo imi hama muwene zuva rakanaka Mwari akuchengetei hama mwalala sei. Good morning. Yes, tinoti good morning zvedu asi tatopa masikati muri Zimbabwe kune vari kutibata pachirongo mukati mezuva ranhasi. Manheru kune vapamberi pedu, mangwanani kune vari kumuka. Ndopinda paalbum yakanzikana kwayambuka Reverend Chivalry and Friends. Yes, kukurukotedzana vakayambuka vese vakayambuka. Well done. Zvedi gore rapfuura rakaoma. Iro rine racho ratatanga futi nogona kutanga nekuoma futi. Tenda Mwari kana wakayambuka tenda Mwari 24/7 Zimnet Radio. Number one.
nemadziva vakaramba kubatika hove iwe kana vakabata tenda Mwari. Kune marimuka akaramba kubatika ndoro kana wakabata tenda Mwari. Pane vane zvitubu zvakaramba kubudisa mvura yako kana yakabuda tenda Mwari. Kune miti yakaramba kubereka michero wako kana wakabereka tenda Mwari. Ngatitende Mwari, titende Ishe wedu wakati yambutsa. Taifanira kufa, taifanira kuparara, Jesu ndokuti yambutsa. Zvakawanda patakaona mugore rino ndokuti yambutsa. Ngakudzwe Ishe, nganamatwe Jesu, ngarumbidzwe wakati yambutsa. Musarivare, musakanganwe, musazorore, mukoma wangu we, tenda Mwari. Musarivare, musakanganwe, musazorore, sisi wangu we, tenda Mwari. Avone mineni tose, kana takayambuka, titende Mwari. Avone mineni tose, kana takayambuka, titende Mwari. Kuronga kwevanhu handiko kuda kwa Jehovha Mwari. Nasi tiripo hama yangu, titende Mwari. Kune vakaparara, vamwe ndokuungudza iwe. Nasi uripo hama yangu, tenda Mwari. Gore rino, nguva dzose hama yangu, tenda Mwari. Izvozvo zvekuti uri kutokwanisa kunzwa song iyoyi inyasha dzokuchengetwa pakaoma. Uchiona zvakaitika kune vamwe, hawaitarisira kuyambuka asi watoyambutswa. Dai Mwari vanopa abundant life vawedzera nyasha dzekurarama, uoneswe zvizukuru nezvizukuru. Zimnet Radio. Upenyo akapiwa itenda Mwari.
wakabuda nepakaoma iwe hazvizi zvekungwara kwako kaniziwe ngatitendei mwari muvunge wenyu kana takayambuka. Reverend Chivaviro and Friends paalbum yakanzi kana wakayambuka. Ndatora zita rikambuka cho kanonzi kana wakayambuka. Tenda Mwari kuti wakabuda. Yes, makadi kumezi mukutibata. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Namavhano wacho Muso Friday. Chirongwa chake chapa YouTube zvakare. Let's spread the word about the station, about the show zvakare. Saka subscribe mupasirawo vamwe zichita like zichienda kumberi. Ndiri kuandika upamiriro kubva kuna Reverend Chivaviro. Warida ndipe namba yako ndibati pa 0786178329 ndokuconnecta na Reverend Chivaviro vokupa album irori wapawo mbichana. Ai ndakayambuka ndakaitirwa nyasha ini tese takayambuka takaitirwa nyasha tiri kubatana mukati mezuva ranhasi. Mambo Jesu murigwe ndosumuka ndopinda mbizo naika mbizo gweruko mbizo nekwekwe gweru ameno ipapa patomuka ndarasika mepi yangu panapa. Grace of God vari kuenda mudare rokamba kanzi igweta nhamo dzedu dzese todzipira kuna icho mazimba wose. Yes, tozvitaura kuna icho mazimba wose zvese kuzokubira inyaya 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 kuzokubira Give me
kuzokubira inyaya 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 ndimi kweta ndongeza kuzokubira inyaya ndimi kweta ndongeza kuzokubira inyaya ndimi kweta ndongeza kuzokubira inyaya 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 bambawe ndimi kwetara ndo bambawe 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 kuzokubira inyaya kuzokubira inyaya kuzokubira inyaya kuzokubira inyaya kuzokubira inyaya ndimi kwetara kanzishane suva komana the grace of God anokuita redu aribhadharise charinongoda ndechekunamata uchiverenga shoko raMwari uchirevesa nokuita muidi yeyamo itaura yonzwikwa nedenga kana yanzwikwa nedenga unoona zvinhu zvako chishanduka mukati meupenyu hwako tizoziva wekutaurira nhamo dzedu tizoziva wekutaurira matambudziko edu fugamaunamate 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 kwanika kwamurachirero warida ndibate ndokukonekita nemakomano grace of God waisira mbichana unakidzwa zvako varayirwa nemumhanzi ari nemumhanzi dzinokomborera manalbhamu iroro rekati modzozvikutera rekati modzozvitera Do you want to be a DJ or presenter? Are there times when you feel like you can do it? This is your chance to be on radio. Come join us and get the best training on how to be a professional DJ. Get in touch, email us at personnel@zimnetradio.com and fulfill your passion. Zimnet Radio, the people's choice. The only station that brings you pure entertainment. Pure entertainment. Zimnet Radio. ndofambire chirongwa muri Zimbabwe. Yes, vakomana kwenjani bendi ndamukanzanzi vachelezala pakaipa handirone emengo ajina unojirera inherera ndakafirwa
zvakafirwa navazvare zotembeya zvichisina mazimba zvitara kwasara kufa tinonga vesondana navo muraende emengo achina unochirera inherera dzakafirwa navazvare zotembereya zvichisina masimba zvitara kwasara kufa tinonga vesondana navo muraene kuzojaeza buvi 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 kuzojaeza buvi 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 jaeza buvi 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 makazi jaeza buvi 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 makazi silija buvi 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 makazi silija buvi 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 emengo achina nochirera inherera dzakafirwa navazvare zotembereya zvichisina masimba zvitara kwasara kufa tinogolesundana navo murende umwezongani mwagara namoyo umwana mai waicherechara we waicherechara namoyo umwana mai waicherechara we waicherechara waicherechara we zangu kosha kwandigere machoka yaya kosha ragodzipamo kosha ragodzipamo kosha ragodzipamo namoyoyo omwana mai waicherechara we waicherechara waicherechara we ndere vare zvangu kosha kwandigere mafunde aya kosha ragodzipamo kosha ragodzipamo kosha ragodzipamo ndere vare zvangu kosha kwandigere mafunde aya kosha ragodzipamo kosha ragodzipamo kosha ragodzipamo namoyo kana wakabva pe waicherechara we waicherechara waicherechara we namoyo kana wakabva pe waicherechara we
vakomana vekwenjani bendi kama vanonzi vachalazala vachelazala makadiko mese mukutibata chirongwa chinechi 99.9% Zimbabwe music chete. It's our responsibility semashamarari venyu sevashamarari venyu kukunzirai mhanzi dzavana Zimbabwe vanobuda kunze kwariko zvavo asi aiwa inini ndinogara ndirimo munyika medu imomomo kuti tikadzirova isusu dzacho ka isusu vanozorohwa naningo isusu. Ndinoboitawo zvangu rombo rakanaka rekuteererawo mamwe maradio stations edzimwe nyika. Hey, adzedu dzacho ka paunozonzwa yaridzwa ka anenge atori mazine huko. Saka isusu tinotambira munyika medu nevaimbi vedu. Makadiko mese makadiko. Emengo achina unotirera inerera jakafirwa navazvare zotembere hazichisina masemba zvitara kwasara kufa tinonga vesungana navo muraene. Emengo achina unotirera inerera jakafirwa navazvare mazvita vakomana kwenjani bendi ikambo kanonzi vachelezala album racho haichobreka asi ndicharidzidzira chete ndikataura pano. Makadiko Zimbabwe makadiko tofambira pamberi nechirongwa yeze Mr. Brown mkova Romy Kasa Extra Valembe. Hey Mr. Brown, hey Mr. Brown, Ana Mr. Brown muriko eroko. Hey Mr. Brown, hey Mr. Brown, come and take me now, take me now, come and take me to city, oh. Come and take me now, take me now, come and take me to lovey, oh. Iye vakaburitsa apo vosingu itsvaitsva inonzi dindindi. Imikeve unongopa kutenda wega. DJ let the music
mushamarari regedzai manzi regererai manzi ifambe. Yes, Mr. Brown, eh? Romy Gaza and Extra Valembe, yes. Pakaipa. And Wakaprisa single inonzi dindindi. It's time to dance. Pakaipa. Bakomana mungandidi, apana mungandidi, bakomana mungandidi, apana. Katinzo zikutera. Ushusha. Unenge basa. Shumari, unoziva dzezimnet radio idzi. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe, gara apa. Chandiri gara apa manje. Ndati gara apa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. Izimnet chete iyoyi. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Tatega ndifana kuita back to back panapa nditora kanonzi time to dance. Romeo Gaza Extra Varembe. Anditore makaniko pa uchi pasina nyuchi mre Zimbabwe msakanga chirunga chini chapa YouTube. Manje so chingopera. Saka subscribe pa Faru Huji Zakare. Kana ngoma yorira ndinoda kutamba kani. Anditsoreke ende ameno ikoko. Ini muchandona mamwe nandatsuka ikoko. Tokwadi muchandona mamwe nandatsuka ikoko. Kana moni tsaka mondisha yandiri kundari ikoko. Kana moni tsaka mondisha yandiri kusana ikoko. Moni tsaka mondisha yandiri kuvara ikoko. Pasina mtsipiti kokiyana kana msumbo ikoko. Uine kusho nengoma nemakitari ikoko. Pasina mtsipiti kokiyana kana msumbo ikoko. Uine kusho nengoma nemakitari ikoko. Shiri kuna kesho kana kumba ndiende. Shiri kuna kitesho kana kumba ndizige. Shikanetsa kumba kwacho kakuye kuno. Shikanetsa kumba kwacho kakuye kuno. Vanotamba ngoma itai ndire. Vanotamba hosana itai haleluya. Vanotamba ngoma itai ndire. Vanotamba hosana itai haleluya. It's time to dance. It's time to dance. Ukati gwara koko kumusana, koko wachitendere, wakabata musoro. Ukati borodero, ipapa uchicheka. Ukati mashakushaku, mawoko nemakumbo. Ikafunga city sports, chitamba makaki. Takazofara dance, nekadance kafali. Nazi tinongofara, nazi tinongotamba, mapepi achiwaina. It's time to dance. It's time to dance. Simbi obeya uya, chaunga yangu vekasa. Osi bajeti manya, mungasarira pachinoi. Pamchadarika pangeti munditagurire umafanzi. Kune ari kubva chosa, vari kuuya nakosira. Musazosiye mamaski, nekuti kune korona. Mayangusaniteka, mugare maorganizer. It's time to dance. It's time to dance.
kanonzi time to dance kubva kuna Romy Yogaza and Extra Valembe. Ndakubatsika kuti akaburisa kanga single kanonzi chiko nai wedwe. Rabara zenga last minute staracho. Kanonzi dindindi. Ndinako panapa kamba kacho panapa. Asirega ndione kuti pambera apa ndikakwanisa kukakanda musystem ka yemuchakanzo kuti chatsenura. Tiri kufamba chedu mbichana makariko Zimbabwe. Kutana patikuita musi Friday. Kuvadziva pana 12 midday kusvika pana 3 p.m. Ndinoenda kabata zvangu mushina ndiri kuno zvangu South East of England. Yes. Anditone. Radar rangu zvedu ngoma ngopambanoka ngoma. Vabati vaJehovha handitsvage gona. Pane kumwe kwandakanzwa kunzi kwanga kune zimutsara. Vanhu vachinotsvaga kurombeswa. Ndakazvinzwa tozitaura. Wadiwega ikona izvupfuma nekuromba wediwe. Azvidiba unokwadzisa mhuri, unosiyirira mhuri inozosara yane uriri unovava. Vabati vaJehovha. Tinoda chete kuimba na baba vanotigonera. Rarama nenyasha dzeso mazimba oza nditsvage gona kuti ndirarame hazviti hazvigode nekuti Mwari vakasika denga nepasi nekuzara kwaro ndo vanondichengeta chete.
ukazoda soko rakanaka sei rinokuvura ipapa panai wediwe. Usatsvage gona kuti urarame, unoraramidzwa nenyasha dzaMwari chete. Kana zvanetsa haufanirwi kunotsvaga kune munhu anokukandira tumidzi. Hanzi ndiri kukandirwa ndakumbonokandirwa. Tsvaga isho mase, tsvaga kuna Mwari, vanokutungamirira, vanokugonesa. Mbeya mutsvene chete ndiye anoda kuti atitungamirire mangwanani uchimuka wotanga nemunamato. Yes, ndokiye makomborerwo uchipedza zuva uvhara nemunamato zvakare. Musazotsvaga makona vanhu we, musatsvage makona vanhu we, zvakanyanyisa kushatisisa. Makadiko muri kutibata makadiko. Chikomana chinonzi Discharge featuring pa album ya Mkoma Polite Moyo vari based mu Australia mogamba kanonzi Georgina. Yes, Mkoma Polite Moyo. Australia. Le General. Usachile semana weka maya. Chakande sipa kufuma isu. Chakande sipa kufuma isu. Iwe. Chakande sipa kufuma isu. Atini banu makadaru banu teti soku ya lafeni. Unu yasene upeni wake alikuda kwenda.
mukomana John Polite Moyo based in Australia. Melbourne, Australia ndo manogara ndokwaanogara naika asi kana akuda kurova mhanzi anopinda paZimbabwe unorova neboise wokutsvaga masession artist vorova magitare kanonzi Georgina chikomana chamanzo chichiita chantaring kuserungo chinonzi discharge nenharo womukomana wacho iyeye. Yes, Georgina, ana Georgina makadiko. Thank you so much Polite Moyo, thank you so much Polite Moyo. Yes, tinofamba zedu mbichana pachirongwa huchi pasina nyonje. Maitokas Moyo buda nemamudhare gamba kanonzi murapi. Tinoda kukumbira Mwari wemasimba ose vatichengetedze, ndo vanotirapa chete hakuna mumwe. Kubva paubhamu yakanzi bvisai marara. Munanokanganwa veduwe, munanokanganwa imi. Munanokanganwa veduwe, munanokanganwa imi. Shanduka imi ana kulimbika amuna no shanduka imi ana kulimbika chireba mukuru cheso moyo wangu une maronge moyo wangu une mavanga moyo wangu wakabayiwa chireba 24/7 Zimnet Radio. Number one. Wandakanyurure umatambudziko ndikamira naye ane kuti munhu anoshanduke nasi wandimukira ka munhu anoshanduka ini chiremba mukuru cheso moyo wangu une maronge moyo wangu une mavanga moyo wangu wakabayiwa chiremba mukuru cheso moyo wangu une maronge moyo wangu une mavanga moyo wangu wakabayiwa
Yesu wangu, ai, nikatsinda wana ongirusi, ai, nyambogwa iva kunyangira, ai, kuparadza pfuma yangu, ai, asindira mufaro, ai, Mwari wangu achadzorera, ai, zvakasiyiwa nemutsetsendi, ai, zvakadyiwa nemashuka, ai, zvakadyiwa nekwata-kwata, ai, zvakadyiwa namupedza chose, ai, Mwari wangu achadzorera, ai, nyarara zvangu achadzorera, ai, Mwari wangu achadzorera, ai, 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 ndiko kama kanonzi murapi kubva kuna Maidhokas Moyo. Yes, kubva pabhama yakanzi Bvisai Marara. Wangu waita mavanga, waita maronda, Mwari zorapai moyo wangu kane. Ngatirege kuzotanga gore tine minonzi chi mipanda mavanga pamoyo apa. Rakanakisa album racho, rakanakisa rinowanika album iro riri kubva kwavari Maidhokas Moyo. Unorwana warida ndibati pa 07861 783929 07861 783929. Kambwika kachipera tumboti nzvembi chana mukona shopo. Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwaNyajena, kwaMushovi, kuMastendegwi, kwose vakomana veng'ombe. Ng'ombe dzotodla mumunda nemi veZimnet Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. Zimnet Radio baba. Nepejiro notorwa nevazhinji alongside Dr. Sawanda Benside Mega Ben Studios. Shabara bari bare. Yeah man. Those are tonight. Penyuro inokwenya mimanzi. Nichaiterera kusvika ndaneta. Uri kose ingori inapita. Inonenakidza varume wei. Penyuro inokwenya mimanzi. Nichaitengera maoi. Uri kose ingori inapita. Nichaiterera kusvika ndaneta. Upenyu wangu ndinofara zvakanyanya kana ndakaterera paZimnet Radio. Vashamarari vanonyatsozora bata kuseri nekuseri kukugadzirira size. Ma-DJ itai basa sebasa musadzokere shure. Ndimi vacho vakabata upenyu hwevaimbi. Ndinokutendai ma-DJ, ndichakutengera neCD-Spens. Imi muri pakati pemwoyo wevaimbi. Zimnet Radio, you're the one. Penyuro inokwenya mimanzi. Ndichaiterera mazuva ose. Uri kwese ingori inapita. Ingori inapita pima oi. Penyuro inokwenya mimanzi. Ndichaitengera maoi. Uri kwese ingori inapita. Ndichaitengera maoi. Yes, toramba mudariro tichifambira pamberi zvedu nekungoradanura ngoma makoma Martin Smanda Ndolani Super Sounds anditone.
namakesha kuleyo ndawo zofika ngihlale nabantwana kuleyo ndawo ngizofuna izinkinga zabo kuleyo ndawo isivumelwano sami engasenzayo ngesokusebenzela umbuso wezulu isivumelwano sami engasenzayo ngesokusebenzela inkosi yezulu isivumelwano sami noJesu ngesokusebenzela ubaba ezulwini ngikwenza lokhu ngisekhona emhlabeni ngisiza abantu ngilandele imiyalo yakhe ngikwenza lokhu ngisaphila emhlabeni ngisiza abantu ngilandele imiyalo yakhe ngikwenza lokhu ngisaphila ngisiza abantu ngilandele imiyalo yakhe awumadoda udumo luphezulu ngophezulu somandla isivumelwano sami engasenzayo ngesokusebenzela inkosi yezulu isivumelwano sami noJesu ngesokusebenzela ubaba ezulwini ngikwenza lokhu ngisafile emhlabeni ngisiza abantu ngilandele imiyalo yami ngikwenza lokhu ngisaphila ngisiza abantu ngilandele imiyalo yakhe uthi sembudo umhlaba wonke ngisiza abantu mina yithi sembudo ilizwe lonke ngisiza abantu mina abogogo nabomkhulu abantwana abangenababazali abahlukumezekileyo abogogo nabomkhulu abantwana abangenababazali nabahlukumezekileyo bantu kukhona omunye omemezayo ngithi kukhona omunye futhi icilomo bantu kumane ngaphandle ngizwe kahle ngabe kwenze njani ngabe kwenze njani lo muntu wakhala kangaka ngabe kutheni na awuzweke sihlome ngayo inkosi yezulu madoda asiwesaba amabhoso madoda Osizo ukuthi sithini singabantwana bakaDavid thina abantwana abaphila ngomjanjazi uzosenza wasingabantwana bakaDavid thina wasingabantwana bakaDavid thina uGoliathi asimethuki uGoliathi asimfuni wathina sikhida sikhomba phezulu sibiza inkosi
wozizwa ukuthi zithini ngidonsa ngamajongosi madoda emva naphambili uzoyidela inkani ya yes ngoma Martin Sibande ndrolani sounds tiri kufamba sedu mbichana kungurusa ngoma kokutandara nevanoda kutandirika navo yes why not anditone makadiko Zimbabwe makadiko chirongwa muchachiwana pa YouTube. Subscribe and like Mafaro Huchi. Mo subscribe ziende kumberi papo. Mutene wa Mwari, mutene wa Mwari, tidzidze kunamata, tidzidze kunamata, tidzidze kunamata, tidzidze kunamata, tidzidze kunamata, tidzidze kunamata, tidzidze kunamata. Kupinda vanhu kuita pabhamu rakanzandi Nyarare Chigwape. Zviri nani ndinamate. Gore rino zviri kunamata chete vadikani. Ndiri kunamata gore rino hakuna zvimwe. Akashinga kunama
Yes and friends, zvirina ndinamate shuwa gore rino ngatizonamata zvekunamatisa zviya nekuti wakaipa anenge achironga umedzi dzake saka iwe unoda kuzoronga umedzi dzako zvakare. Tirwe zvakanaka, ngatifambe nechirongwa huchi pasina nyuchi. Ndapinda zvangu pabhomo yakanzi mudzimu wabudira pambeveve. Mwana wamaisisiri makingwazi Njanje Express chechepanze Berry aizare chechepanze. Ngamakanzi time pusher. Ane wangu vazogara mudzimba nevavaiti time pusher pakaipa. Ukomana uye aive time pusher. Asiti aswe baba beba. Ukomana Zimnet Radio, the people's choice. Wasachingwarira unopa usingadi kuona chinonzi dzidzai chinonzi tempusha maunana kudya mari ndiye achakupa pamuviri dzidzai chinonzi tempusha maunana kutambisa ndiye achakutizira iwe
kusungiswa neana echi yekucha kusungiswa ndokupa tongorora pasina kudzidzana katosuna vave mumba umwe wangu wanondida chete kana ndine mari Zimnet Radio. Avasi vose vanotata nechinangwa cherudo vamwe vanochatira kuteya vanopleja midziyo Zibachichiseiko dziri kuparara Zibachichiseiko dziri kuparara Masangana mukombi mangwana motochata pasina kudzidzana unotozoona mave mumba akadyarira mhiripiri pamusiwo wepawa zvoyatopedzwa nezvidhakwa kwechivairi nyoro ini muridzi ndinitowana mashizha chete Zibachichiseiko dziri kuparara Zibachichiseiko dziri kuparara Masangana mukombi mangwana motochata pasina kudzidzana unotozoona mave mumba akadyarira mhiripiri pamusiwo wepawa zvoyotopedzwa nezvidhakwa kwechivairi nyoro ini muridzi ndinitowana mashizha chete
vazhinji seiko dziri kuparara masangana mukombi mangwana motochata pasina kudzidzana unotosuna mave mumba akadyarira mhiripiri pamusiwo webhawa zvoyotopedzwa nezvidhakwa kuchiva iri nyoro kufumuka semaputi asingagezerwi maoko. Nyaya yekukandana padheni kai munoda kutanga mambodzidzana zvedi muri kuchinzwa kachidzidzo icho kuti mangosangana mukombi zvakutonzi zvatoita iwe paunozoona kuti mumwe wako anokuda une mari chete kuita nguva wakadyarira mhiripiri pamusuwo webhawa unosara nemashizha chete dzaenda nezvidhakwa mhiripiri. Kana makarorana zvekuwirirana mari yemuriwo ngaisagara muhomwe yababa. Kana makarorana zvekuwirirana kumapurisa mumbofa makasungisana. Kana makarorana zvekuwirirana kumapurisa mumbofa makasungisana. waribata here soko iro kana makarorana zvikunyasowirirana chaizvo mari yemuriwo haigari muhomwe madhedhi yekuti vanoita kuverenga vachiburitsa soona kuti yasvika papi imi kaimi mudzimba makaoma uno. Vatireki chikuku ita mirimo paradzai masomere amai munyanye aikamba kanonzi taimupusha kubva paubhamu mudzimu wabudira pambeveve. I guess mudzimu wabudira pambeveve zvedi makatambisa doro Lloyd Chirima, power. Benedict Mwanizashe. Kwengwe. Kasi mafoti shume njanja. No Raiva. Kasi nsilala chibaba. urikundifila semtere urikundifila sei yes mafaro ari infectious mchamarara rakafara newe watofara yes fara zvangu wana wezimbabwe yepeti mutasa dike wepambiru mwedzi wekutanga mugore rechi 2022 RTS Nyatsambo mazita mugoma makingozi time pusher aikona izogara newa time pusher mudzimba umo kana kutsvaga vamwe vanhu anzi matime pusher iwega anozowa mai vevana kana baba wewana uchiti ndi time pusher. tapira waterfalls decide kutya uripo yeva vakomana vechikwata chinonzi the sons of the soil vakatungamirwa namukoma Mike Sibanda atando utini mpo yeva inafuna wina Natalia,
namhlanje wena usungithiyalo mama sana ekhaya ngathi ngibuye empendweni mina ngangidlale ulasithando sami namhlanje wena usungithiyalo mama sana ekhaya Natanya suniguthando le WhatsApp ngami angazi ukuthi lesini Thando lami ngithi lufuna wena Hliziyo yami ngithi sifuna wena Thando lami ngithi lufuna wena Hliziyo yami ngithi sifuna wena Thando lami ngithi lufuna wena Hliziyo yami ngithi sifuna wena Thando lami ngithi lufuna wena Hliziyo yami ngithi sifuna wena Thando lami ngithi lufuna wena Hliziyo yami ngithi sifuna wena wabantwana Zimnet Radio, the people's choice. Yes, kamba kanonzi Thando Mokoma Mike Sibanda Low Nova Commander with the Sons of the Soil Antitona Say Comrade Zimbabwe Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. You are listening. Are you listening to the station for every nation? Jaja Express. Jeje panzi. Godi pa maisisiria. Pasiresi magasimba iri. Zidara kundonzi Mark Ngwazi. Size 5.5 yebhutsu. Mutunhu une mago. Makaterera chirongwa huchi pasina nyuchi na mukoma mafaro. Yes. Ndiye mwana wa maisisiria. Yes. Mukoma Mark Ngwazi Jaja Express. Sanzaiwa mukoma mafaro. Amatitira zvakanaka. Tiri kunzwa apo nepapapo kuti mutinimira wedu wasvika kure.
ndopinda pabhamu yakanzi Mutendi maipfumai title track Mutendi. Uri kuchema neiko razi usambochema Mutendi mukati megore rino. Mutendi unochemeiko, Mutendi unochemeiko.
kushingizana kwatiri kuita vatendi, kushingizana mukati megore rino aikona kubviswa pachinangwa nezvinouya zvinongopotserwa nemuvengi. Umwe ndiye akazoti vakandikandira matombo zvinoramba muchikanda nekuti foundation yemba ndapedza. Asarigwa kukanda roofing material ndibva ndaturika imba yacho. Yes, kana uri mutendi ya always under threat. Chaunoda manje kuramba wakadedza kuna izvo mazimba ose. Mai abba mutendi kambo mutendi. Mazvita mai pfumai mazvita, ndinodaira kuti muri Zimbabwe tiri kufamba zvedu zvakanaka. Topinda paalbum yakanzi Jesu Mutungamiri, Marimba edenga. Atura kanonzi nditarire nekufara. Ishe wangu, onandi iwe wangu.
Albamu yakanzi Jesu mutungamiri nditarire nekufara. Masimba edenga yes ana mugoma bright komba ewe kwagwese makadiko mbuya nyasha ndizoro munokafariraga zviri sekupa mabholi paaustralia papa Jose yes zviri sechimudhara chacho muchinjiko unoremazi mwanakomana womwari akautakura akaroverwa yes tikava nekucheneswa tikava nekusunungurwa au pamene unokwanisa kuti wana ukanga uchirida unondibata ndikukonaitana kuma bright komba tikufamba chedu mbichana yes pachirongo uchi pasina nyuchi vari kubata vese. Thank you so much watumwa vamwari zvamaronga mwari atirambe yes tovanenge varonga ndo zvatinofamba nazo.
apo ndakanyura paubhamu rakanzi zuva rekuguma watu wava Mwari zvamaronga Mwari hatirambe tiri kutosangana nezvawatirongera mukati mezuva ranhasi izvo kuti tinzwanani muri eZimbabwe. Ndodetsa chikomana Zozo and Sengere Superpower ambo kananzi Shuma
bata vese ndokuchingamidza pachirongwa uchipasana nyuchi. Yes makadiko tiri kufamba zvedu mbichana nevanzi dzevano Zimbabwe chete anzura kuti banzu amuzimbabwe atibude. Chirongwa change chapo pa YouTube. Yes mukuzara kwacho kwese masakanga subscribe kumafaro huchi. Yes zvende kumberi moitawo like and share. Kaka ndo nyaya yacho. Muri kufamba nemushamari wenyu anobura huchi pasina nyuchi. Musi weFriday wega kubva na 12 midday kusvika na 3 p.m. Zozo ndisengere super beats. Itirwe zvakanaka. Rekati mutsozi kutera. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. This is Clyde Malunga calling from Zimbabwe, and I wish you a good listening of Zimnet Radio. Bye-bye. Ciao, ciao. To teach Mutaz what it is like it is Zaziri. Continue listening to the favorite radio station in the whole wild world, Zimnet Radio. Now, today's best music. Topina marondera mukoma Josephat Somanje Stars apaubamo rakanzi zvinodaro. Yes itai daddy. Vakomana makariko vese muri kutibata. Thank you so much for choosing Zimnet Radio.
kuti ndisakuzivei. Baba makamboti kokuna mama. Baba makamboti kokuna mama. Kusvika pakuti ndisakuzivei. Kusvika pakuti ndisakuzivei. Albamu zine zvidaro mukoma Josephat Somanje stars anzi murume wese yangu yana mama anzi tadedi ini wangu chaiwa ndivazive ndakamboinzwa kune kwaitika kune kwairi kuitika pakaipa kuimba kwangu tikuitwa zvakanaka muri Zimbabwe kwamubara. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Uchi pasina nyuchi. Pane chikwata chakambofamba nezita rekuti Young Gwenya Brothers ndiri kutora kamba kanonzi mudiwa wangu. Zimnet Radio.
Tsika wangu mudiwa ndaye mudaini vatizana ndaye vada kozi zvakaitika ipapapa vagofumana vakambofamba nechikwata chinonzi Yangwenya Brothers echirongwa chinezi ndakudzeka 99.9999% zemusic only. Vedu vacho ndo vatinofamba nawo chete. Foundations. Yeah. Womeline Foundations, album yakanzi Membedzo, title track. Makakosha na mai chinangwa chake adawe panyika chinangwa chake adawe panyika Phineas Jenu
Joseph Chauke, Ferreira 5, Giant Silencer, Karen Kumbirai, Jone Manyozo. Oh mama, I love you so much. Mwah. Kamureza Ernesta Wangorima Mwana Kadoma. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Wana mai muri kwere kwana mai meze makakosa munhu wese anonzi mai wakakosa. Tiunonzwisisa zvinonetsa mwana. Kutakura 9 months is not a joke. Amai vanokunzwisisa. Ukataura dambudziko rako naamai vanokunzwisisa. Nekuti ana daddy it's debatable, guy. It's debatable. Let's debate. Kutsemura dzeve vana veZimbabwe chete uchipesana yose. Ukakuchida kubata mushamarari wako unobata pa WhatsApp number 07861783929, UK number 07861783929. Indakakosherwa namai ndokurangarira mai vangu even makansiya.
Mwari aona zvakadaro akati regai ndisikire murume mubatsiri, akamukwanira. Handina kuramba kuti muri musoro baba, handina kuramba kuti mudzimai mudziyo usina simba, usina simba, usina simba. Mwari akaona zvisina kunaka murume agare ari oga. Mwari akaona zvisina kunaka murume agare ari oga. Asi chandinoziva murakazi bembedzo vakomana Homeline Foundation unoremera muviri. Yes, mukoma John Manyozo wangu waripo ipapo na mukoma Ferreira 5 Giant Nenge Timrazo Sister Karen Kumbirai ziri zei simba kwechino azvireve kusakosha mukoma Plato Matombo ziri sei kwa South Africa pa ziri sei mwana wamahe asi mukati maro makabuda muchichidza wejongwe. Ndiana asina kuzvarwa ana baba, ngative netsitsi nengoni nemadzimai edu, nyika yedu ibudirire, mhuri dzedu dzibudirire. Mazvita vakomana Homeline Foundations. Umaji, lavo maja Ivana, mukwenyana. Makonje mpopo mamina, mazi
Mukoma love momba Javana, yes umaji mukwenyana. Uliseze mkwenyana. Rekati mwanzo kutera, rekati mwanzo kutera. Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwanyajena kwamushovi kumastendegwi kose vakomana vemombe ng'ombe dzotodla mumunda nemi vezimnet Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. Welcome to Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor, Zimnet in a danger. One time in a flavor, Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it! Zimnet in a danger, Zimnet in a flavor, Zimnet in a danger, Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Regai katimbodzokera kumashure uko kuti tisakanganwe dzimwe dzimbo dzatakambotandara nadzo dzakambotifadza. Chikwata New Black Montana na mkoma Cosmos Pazoko akambokana za Irene. Yes, ana sister Irene mriko ireko. Irene wangu kundisi yande takata zeiko na imodiwa wangu moyo warwaza pfungwa ndazungaira izoro zeo mudiwa ndachema. Baba ndize kuchema kwangu makanditwarira chinhu chikuru panyika. Irene wangu are moyo wangu soka panyika. Irene wangu Irene wangu kundisiya ndege ndakata zeiko naimodiwa wangu moyo warwaza pfungwa ndadzungaira izoro zeo mudiwa ndachema. Mwari baba ndizwe kuchema kwangu makanditorera chinhu chikuru panyika. Irene wangu are moyo wangu soka panyika. Irene wangu Shingi Mafano on Zimnet Radio.
Nachema kuwe Irene Kune New Black Montana vaibuda vachitungwiza pa vana mukoma the lady. Yes, Cosmas Mashoko atitimbodzokera kumashure mbitsana zedu kondozo vana veZimbabwe, manzi eZimbabwe, kumari yeZimbabwe nemujamaro weZimbabwe. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Ndimo mune yese, ndimo mune yacho. Akasiwa nemudiwa wake watungamira kuenda kumusha. One of the greatest artists, yes, to come out of Zimbabwe. Chopa. Kambo magobo, yes, handi tinogobora magobo. Tambo tizimbodzoka kumashure bichara. Chikoro ndakapedza basa ndakadzidza asi alisati ramuka muno muchirungu kunyangwe ndisingashandi angulavi nyaya yerudo ichandisvitsa kure kunyangwe ndisingashandi angulavi nyaya yerudo ichandisvitsa kure chokwadi ndichanochera nyangwe makandiwa chokwadi ndichanochera nyangwe makandiwa rudo ruchandurasa nemagugu rudo ruchandurasa nemagugu chokwadi ndichanoshanda nyangwe pane moto ndovavarira kuyananisa nyaya yerudo chokwadi ndichangoshanda nyangwe pane moto ndovavarira kuyananisa nyaya yerudo. Chikoro ndakapedza basa ndakadzidza asi arisakiramuka muno muchirungu kunyangwe ndisingashandi angulavi nyaya yerudo ichandisvitsa kure kunyangwe ndisingashandi angulavi nyaya yerudo ichandisvitsa kure chokwadi ndichanochera nyangwe makandiwa chokwadi ndichanochera nyangwe makandiwa rudo ruchandorasa nemagugu rudo ruchandorasa nemagugu chokwadi ndichangoshanda nyangwe pane moto ndovavarira kuyananisa nyaya yerudo chokwadi ndichangoshanda nyangwe pane moto ndovavarira kuyananisa nyaya yerudo.
kumagogo ini uyo njeru njeru kumakandiwo ini uyo njeru njeru kumakandiwo With the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best.
yes kamba kakanokufungidzidza gore ripi uri papi uchiiteiko tatichimbodzoka kumashure mbichana chopa chimbeto Simon Kambo Magobo inini kanondifungidzisa tichine karedhiyo kanonzi People's Radio kataisa mabhatiri pazuva kuti achaje kupfedza kupfekera mabhatiri kudai sobva wanzwa Magobo ndokari kurira imi kaimi kuti murezi mamunjiro zvakanaka pachirongwa uchibatsana njine mujamarari mavharo anobika uchi pasina nyuchi tisa south of England, south or east of England yes ngatisanganika muzvechishanu wega nguva timoti goni pana 12 midday kusvika pana 3 p.m. kana tikafurikidzawo zvedu hazvina ndava mafara achanenge awandisa seiko pamoyo apa pari sei pamoyo Welcome to Zimbabwe ndo album yatiri kutora kamba kanonzi Ukozi Albert Nyati. Zimnet Radio.
Yes, welcome to Zimbabwe. Mkoma betnyati ukozi. Ndo kama karuda mdariro. Tatimbodzoka kumashure tisakanganwa ibintu atakambo tandara navo vakambotifadza. Yes, tingofara nengoma dzavo. Big Dada, the legendary, is still alive, is still kicking. Mukanya. Chauya. Andikataura kuti mukanya pana singazive mukanya ere nawe. Kamo 2023 ndo wakati tichirovaga day out 24/7 hatisi kumira. Kwanza kunonyesa kuvota. Let your voice make a difference. Your vote will make a difference. Apana anofana kumbomanikidzwa kusarura paasingade. Azimbomanikidzwa kuti utaure kuti unoda pati ipi nokuti munhu wese ane choice yake. Unoda pachinja, yes chinja ndeyako, famba wakazvidisplay usambotya. Anoda varipo vacho, yes. Ramba uripo ipapo. Kuti zvekusapota pati hazviunze sadza kumba kwomunhu. Anoda kuziva ndechekuti unosapota timu yebhora Dynamos kepe Highlander Bozo ndosakangofanana nemapati ezvematongerwo enyika. Ndezvekuti vanhu vanoswera vakuzorovana hanzi kusapotera ipati isiri yangu. Iwe zvaunoda Dynamos ini ndoda kepe kana kuti zvaunoda Man U ini ndiriwe Chelsea. Sei usingandirove kuti ndiri kusapotera Chelsea? Imi 2023, yes, we need to make a difference.
Are you listening? The station for every nation. Uh, 2023 munisa moyo wako pauro kuda ndopaonesa vhoti rako ipapo aukona kumanikidzwa ausambomanikidzwa ita zvekuda moyo wako kana uchifunga kuti kuramba uchingodya sadza nemukaka every day wakuda kumbotsvagawo mabhonzo usati mavegetables zviri kwauri pakaiba yes mukanya chauya muzimbabwe 2023 yes anokwanisa kunovhota ina unovhota isi tiri kudiaspora ai diaspora vhoti yaibvumirwa yes tainokandawo pari kuda moyo makadiko mese muri kutibata yes musakangana kubata mushamarari wenyu ka yes pawhatsapp 07861783929 kana une zvaurongoda zvako kukwazisa hama dzako kuti nezinge tichiverenga kwaziso dzacho muzvirongwa zvinotevera sakangana zvakare kuti whatsapp youtube channel mafaro huchi yes subscribe and like share wozviende kumberi itosimudzirana tega muri Zimbabwe. JC Mr. Chitungwiza Chibadura tatimbodzoka kumashure mbichana tisava kangani waimbeyodawa pano munondiseka kuti ndinotomwa nemukadzi varume weye zviri mumama angu ndizvo zvandinoita parudo rwedu ine nemukadzi wangu egambo kanonzi Pitcourt government aikonozopindira zvemumba medu kasiyana nazvo ndezvedu tiri wawiri patakadanana tanga tiri 2 zvatinotaurana mumba medu ndezvedu tega zviri mumama angu ndizvo zvandinoita parudo rwedu ine nemukadzi wangu siyana inini zvatakawirirana panzungano takadanana ini nemukadzi wangu madare muzipo Pitcourt government neyangu ini nemukadzi wangu siyana inini zvatakawirirana panzungano takadanana ini nemukadzi wangu madare muzipo Pitcourt government neyangu ini nemukadzi wangu siyana inini
kamba kandarovera vese vanoda kupindira mudzimba dzevanhu mumafezi evanhu ndekenywaka. Handisi kutuka zvimwe zvacho toda mbotsiurana nai. Chinokurwadza ichiko kuona zemba mangu Pirigod government inde yangu Chinokurwadza ichiko kuona zemba mangu Pirigod government inde yangu Siyana inayo imba yangu harume Pirigod government inde yangu Siyana inayo imba yangu harume Pirigod government inde yangu government inde yangu Siyana inayo imba yangu harume Pirigod government inde yangu Amune inayo imba yangu harume Pirigod government inde yangu Amune inayo imba yangu harume Pirigod government inde yangu Chinokurwadza ichivo kuona zemba mangu Pirigod government inde yangu Chinokurwadza ichivo kuona zemba mangu Pirigod government inde yangu Yes, kubva kuna Mukoma JC, John Chibarura, Tembo Brothers, The Lady. Kamba kanonzi Pirigod government, ndati ndarovera vese vanoda kupinda mafezi vanhu. Nasi ndichakonzeresa pano. Makadiko mezi muri bata msakangu chirunga changu chapa YouTube. Yes, mafaru huchi ndopa munoda kusubscribe. Yes, muita like and share. One of the great artists wakati siya Mukoma chamunorwa ne Better the Glass Press kamba kanonzi kuchena. Yes, ndo kamba kanatora. Ati kwa kanga roa imbiwe dawa. Bona kuna kakaraka semdi wanasi chinatu hao nyemerudo iwezi Bona kuchera
yakatora mabhomu yakadzitamba imese. turi kuparudo iwese mudiwa unondisafine kushaina newe vachenji wavanodana newe iwese mudiwa upi manyawi kupasa newe vachenji wavanodana newe iwese mukomana kutanga vekuziva kodzera yerudo ndobva kuti anotanga newe iwese mukomana kutanga vekuziva kodzera yebhebi ndobva kuti anodzidza newe iwese kudzangwa vapinda ndipinde semudiwalusi idamukomana mumwe chete ini chete dzangwa vapinda ndipinde semudiwalusi kudzangwa pewesewese rudo lusiwi tikamaolusi damukomana mumwe chete iwe tikamaolusi dzangwa pewesewese rudo iwe shibate ulusi kochatsa zvaurida lusi iwe vaya vaya ndamukomana mumwe chete ndamukomana mumwe chete ndipinde pewesewese rudo ndipinde pewesewese rudo ndipinde ndamukomana mumwe chete ndipinde ndamukomana mumwe chete ndipinde pewesewese rudo ndipinde pewesewese rudo ndipinde unakakanaka chose ende kuchena unochenawo but problem yako haugone kuramba munhu chete chete wako rudo rwuri padanda rwako rudo rwuri padanda kana rwemuka runotodhura kana rwemuka runotodhura siwadavada rinokukunda iwe kwako kuda varume konge kurwara iwe kwako kuda varume wonge mambibo iwe kwako kuda varume kuda kufamirwa iwe awite kushaina pane vamwe pipi majiro ako anokonza tutwawo awite kushaina pane vamwe pipi majiro ako anokonza tutwawo awite kuposa pane vamwe pipi wakafanana nekone mumbera awite kuposa pane vamwe pipi wakafanana nekone mumbera uri callbox chinzwa kabhebhi iwe nyange ndikakupiwa mahara nevabereki vako pasina kubvisa pfuma haiwe handidi zvingatove nani zvangu kuti nditovesa mukadzi wedanda wendingatodanana naye pachinhambo chako nokuti maitiro ako hauna musiyano nebhawa rinoti chera singamwindo ranopindawo kuzotamba silaki saka uri musasa wavazhinji pinda ndipinde and is going ndakanga ndichimboteerera zvangu maobhamu amukoma vakaya maobhamu zavo avakatisiyira yei ndikati dai pari zvino vachiri vapenyu ei revhuru racho ka aringadai rakaipa ukaona mudiwa wako
vachingosekerera munhu wese wese ziya zvokuti musandizeze. Ungatozvireva chipfuwa vachiti une gero ipapo. Hapana gero apo. Ini musandizeze handidi. Ndoda wangu ndega. Taura hako nebeta. Inga unondiziva vanhu. Kondombonzani kwenu. Ina handidini. Kambo kanonzi kuchena si machenero ako unozongoita kunge munhu akafanana nebhawa rekuti asinganwe doro anongopindawo achinotamba siragi ikokoko. Anzi inini kukupowa mahara kwete hazvidiba handidi ndoramba zvangu ndikatosvanda zviwedzera mudzimai wedanda maiwe. Meno zvavangu vaona mukoma chamunorwa nebeta the lady Glay Express kubva vabva mutamba imese. Kambo kangu kekupedzisira mukati mezuva ranhasi muri Zimbabwe. Thank you so much. Yes, chirongo chedu chekutanga mukati megore rino. Not the lady mukoma dembo in the outsiders shamwari. Apa mazuva aya vangasati vakufamba neBarura Express. Ndaifunga kuti uri shamwari yakanaka, ndisingazive kuti unoda kundinyengedza. Ndaifunga kuti uri shamwari yakanaka, ndisingazive kuti unoda kundinyengedza. Ndaifunga kuti uri shamwari yepamoyo, ndisingazive kuti iwe uri mharadzi. Ndaifunga kuti uri shamwari yepamoyo, ndisingazive kuti iwe uri mharadzi. Ndikakupira moyo wangu mbatya nepropati, asi iwe wakandikanda kumarara. Ndikakupira moyo wangu mbatya nepropati, asi iwe wakandikanda kumarara. Mukufamba mukutya mukunwa nemurudo, asi iwe wakandikanda kumarara. Mukufamba mukutya mukunwa nemurudo, asi iwe wakandikanda kumarara. Vabereki vako vaindida zvakanaka, asi iwe waindida zvokundinyengedza. Vabereki vako vaindida zvakanaka, asi iwe waindida zvokundinyengedza. Vabereki vako vaindida zvakanaka, asi iwe waindida zvokundinyengedza.
Never go wrong with Zimnet Radio. Katizovai shamwari dzakanaka mukati megore rino richatanga kudai izvi. Yes, vanosarudzawo shamwari vonyatsotsarawo shamwari yaunoziva kuti iyi shamwari pakaipa ukamuka tabvarana kuchironga mukati mezuva ranhasi kubva kuna the lady Leonard Dembo kambala shamwari. Chiva chakanaka muri Zimbabwe. Gasangana next week, gasangana next Friday. Mwari akuchengetei zvakanyanyisa mazvita. Shamwari murare zvakanaka, Mwari wekudenga akuchengete, Mwari wekudenga akutarise imi. Hama murare zvakanaka, imi. Hama murare zvakanaka, mulone home dzakanaka, mulone home dzakanaka. Good night, good night. Akuchengetedzei, akuchengetedzei, atumire ngirosi, simuchengetedzei, simuchengetedzei, mulale zvakanaka, mulale zvakanaka, akuchengetedzei, zichida mwaneta nemabasa, asi mulale zvakanaka. Good night. Good night. Good night. Imi. Hama. Murare zvakanaka. Imi. Hama. Murare zvakanaka. Mulone home dzakanaka. Mulone home dzakanaka. Good night.